vanhu vazonyanya kupraisa VP Constantino Chiwenga varukuya panguva ino vachimudescribe as a powerful and visionary leader, vachimuti aiwa VP Constantino Chiwenga ndiye munhu ari kufanira kusucceeda mutungamiri wenyika, and he is the next president of Zimbabwe. Ndiye munhu achakwanisa kuzorescue nekuzoresurrect our own country. Nsanapinda mashoko ari kuya panguva ino vanhu patirikuona kuti kunyange vachiona kuti the process is very difficult, patirikuona kuti vanhu vane choice yavo. Nsanapinda mashoko anobuda itogwa panapa naLin M, subscribe like out on the bell icon. Panapa Lin M atanga posta this picture the ego ramuri kuona iro udanyira chiti the incoming president of Zimbabwe is a powerful ego with sharp vision, strong talent, with exceptional eyesight that spots the prey from a great distance. He is a skillful hunter, and he is often soaring at high altitudes to spot prey to its blindness, and the prey will not notice until it's over. Tomashikatagwa naLin M. Topinda makomenzi anobuda chikomenda vachiti chazogara inyaya dzavo idzi. Chokwadi ZANU-PF vanhu havachaide, inyaya dzekuti mabhiza enyu ndo amunenge muchida apinde, kutodawo kuti vaende baba kuda baba gamu, havanganetse pamberi apo. Kungovaisira vocabulary inoita vaite mengadills chete. Wabinda vachiti by saying ZANU-PF don't forget to include the pseudo opposition. Vanobinda vachiti all roads cleared for Mukanya to take over. Amva posta this picture raVP Constantino Chiwenga ana akaenda chilema. Vanopinda vanyora achiti vachanakidza patown mira uone. Mashoko ari kubuda achitaurwa nevanhu vari kuno kunzi these are loyalists aiwa aVP Constantino Chiwenga, and ari kuya panguva ino achimusapota in this race, achimuti aiwa he is a visionary leader and he is a leader anokwanisa kuspot a prey from a distance afar. Tutse mavhure enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa munoti kudii pamusoro pamafactional wars arikuitika in the ruling party, and do you think VP Constantino Chiwenga achakwanisa aiwa kusucceeda the leader? Ndinakomesa section menu dzemafuro enyu, so subscribe or like, check on the bell icon.